Sir Wicknell Chivayo vonyora mashoko vakanangana ne-ex-wife yavo Sonja vachirejecta nhau yepolygamous kana kuti Barika mushure mekunge ex wavo anova Sonja anga abudisa mashoko pavidhio achiti iye apedyo nekudzokerana naSir Wicknell Chivayo. Inova iri nhau yatauya takabata on our channel page Harere Networks, where we give you news happening in Zimbabwe, which is social commentary news, which we are bringing here on our YouTube channel Harere Networks. Today we advise, if you are new here, kindly support us with subscribe and also turn the notification bell so that we don't lose any update of social commentary news. Today itauya takabata nhau yaSir Wicknell Chivayo vanova voresponda kuna ex-wife wavo Sonja anova angatenderedza mashoko achizivisa ruzhinji rwenyika yeZimbabwe kuti panguva diki ndaakudzokerana naSir Wicknell Chivayo achiti iye Sir Wicknell Chivayo vari kukumbira Sonja nguva nenguva kuti vadzokererane, asi Sir Wicknell Chivayo vouya vachitaura vachiti ivo havasi kumoda kudzokerana naSonja, vari kuti ivo vachagara naLulu mukadzi wavo wanaye wavari kuti iko zvino gore rinori vari kutocelebrata a first year anniversary yekuchata kwavakaita vari kunze kwenyika kuSwitzerland. So nhau iyi yotenderedzwa ichiziviswa naSir Wicknell Chivayo pamashoko avanyora ndakuisirai pascreen, apo pavanyora vachiti zviroto, well, I'm busy enjoying life and feel deeply loved by my one and only wife. Celebrate our first year anniversary in Switzerland and London. My attention has been drawn to some bizarre and proudly outrageous video circulating. I am told my concerned friend and family that a woman I used to call my wife has some terms and condition for Barika. Wicknell akaisa emoji ekuseka pachitikoje. Vakondinya zvakare vaWicknell Chivayo achiti as regrettable as this clears is, I must also say that it is laughable. This comes barely 3 weeks after I came across yet another sensational and abrupt in which it was alleged that I have spent 3 hours begging to see her. Quite frequently, the context of my business commitment and the quality of life I enjoy would never allow me to spend 3 good hours sitting in a 2026 Rolls-Royce begging to see an ex-wife at a property that I bought with my own money. Some lies and fabricated stories are so incoherent. Ndo mashoko ava Wicknell Chivayo vachiti aya manyepo ekuti ndidzokerane naex wangu ari kugadzira nyaya kuti ndidzokerane naye. Zvaita kuti veruzhinji vashamisike nechitiko ichi, sezvo veruzhinji vanzwa Sonja achitaura achiti ave pedyo nekudzokerana naWicknell Chivayo. Vanhu voti ehoita zvinzwa tichiri panyaya iyoyo, I'm team Sonja. Vamwe vakati if we were enjoying your peaceful marriage you don't have time to explain the paragraph, team Sonja. Vamwe vakati that G would type this paragraph is working yo. Vamwe vakati when are done explaining we need a baby number 3 still. Vanhu vachiseka vachifara vachiti aiwa vaWicknell Chivayo dai manga musingade kudzokerana naex-wife wenyu maisanyora maparagrafu akadai. Ndo mashoko ari kutenderedzwa, ndozvezvimwe zviri kubuda zvichitaurika panhau yerelationship yaSir Wicknell Chivayo vanova business webato reZNPF nemunyika yeZimbabwe. This is Harare Networks, tauya takakubatirai chikuzivisa news ziri kuitika around Zimbabwe. If you are new here, kindly support our YouTube channel. This is the social commentary news we have on our channel page. Keep on watching our YouTube channel page. Tiri kuuya nedzimwe nhau dziri kutera.